vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 29 ekuberekwa uye ndine vana vangu 4. Ininiwo ndakaita vana vaviri apo pandainge ndichiri kusekondary school. Zvakaitika ipapo ndezvekuti ndakamitisa vasikana vangu vaviri avo vandainge ndichidanana navo, kunyange zvangu ndainge ndichiziva kuti ndini ndainge ndakavamitisa, but panguva yacho nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mukomana wechidiki ndaizviudza kuti ndinoziva zvose, plus ndekuzopfuurirwawo neshamwari dzangu dzandainge ndichitamba nadzo. Dzakabva dzanditi murume akangwara haangotangi agamuchira nhumbu yaasingazivi kuti ndeyake here kana kuti haisi yake. Saka vasikana ava pavakauya kumba, but vakauya nguva dzakasiyana vachiuya vachitaura ivo kuti inini ndini ndainge ndavamitisa. Ndakabva ndavarambira mukomanashi, even though ndainge ndichiziva kuti definitely vasikana ava ndini ndainge ndakavamitisa. Zvadaro ndakabva ndazotanga kudanana neumwe musikana. Uyu wandakazodanana naye manje ainge ari underage, ndiye wandakazombogara naye because vabereki vacho vakauya kwandiri vakabva vati ivo ndaifanira kuti ndinge ndichitora mwana wavo ndobva ndazomuita mukadzi wangu. Kana ndikaramba kumuita mudzimai wangu, zvinoreva kuti ivo vainge vachazoenda kumapurisa vobva vazonondimhan'arira, ende ndinobvumirana napo paya pazvinonzi munhu unokwanisa kutosangana nemukadzi wekutoti iye anenge achitoda zvokutovaka, but iwewe unenge usati wakura mupfungwa. At that time, even though ndainge ndiine chipo chekubata mari, but mupfungwa chaimo ndainge ndisati ndakura, because ndainge ndichiri kunakidzwa nemafaro, kunwa doro, joy, kungoswera ndiri kujoy. Saka iye kunyange zvake ainge ari underage, but munhu aiziva zvaainge achida kuita muupenyu. Kunyange pandakazoenda kuHarare, ndakati ndaenda kuHarare ndokubva ndazotanga kushandidzana nemamwe sekuru vangu. Sekuru vangu ava ivo zvavanoita ndezvekuti vanoti paya kana magroceries akauya muno muZim kuHarare ikoko kumawarehouses akasiyana siyana, ivo manje vanobva vazotanga kudhilivha magroceries aya vachimaisa mumasupermarkets akasiyana siyana. Vane maconnection nemaIndia ane mawarehouse kuSouth Africa zvekare nemuno muZim. Saka vakabva vazonditora vakabva vanditi ivo vainge vachida kushandidzana neni pasina kana nguva, semunhu wekuti ndainge ndichidawo kalife kepamusoro. Ndaiti kana ndikatanga kushanda ndaishanda pasina kana zororo. Kudzamara ndazotenga motikari yangu. Ndakati ndichingototenga motikari ndokubva ndazodzokera kumusha, amai ndinorangarira kuti vakatogara neni pasi vakabva vati, mwanangu, dai ndanga ndiri iwewe inini handaizomboita izvi zvawaita zvekutenga motikari, because motikari as long as uchingofamba nayo motikari iyi inozongosvika pakusakara, but izvezvizvi dai wanga wamisawo kana chi2 rooms chako mune ramangwana, kana ukazorwara kana kuti ukazosangana nematambudziko auchasangana nawo, unoziva kuti ndine chimba changu chandakamisa pamba pevabereki vangu. But at that time amai ndaitovaona sekunge vari kutotaura zvinhu zvemufirimu, ndichitoona sekutongoita, ndaitoona sekunge ivo amai vangu vaitotaura zvinhu zvainge zvisitomborina kana basa, zvinhu zvemufirimu. Ndikabva ndati moms, mari tiri kubata, ende mari tichangoramba tichingodzibata idzi, because Zim haisi kupera, haisi kuvharwa mangwana, saka vanhu vachatongoramba vachitongoda kutongodya. Saka as long as vanhu vachingoda kungoramba vachingodya, isusu tichangoramba tichingopa masupermarkets magroceries. Ndakabva ndazodzokera zvangu kuHarare. Pandakadzokera kuHarare mukoma zvemukadzi ndainge ndava kusatoda zvachose, because at that time mukadzi ainge ava kuda kunokwanisa 18 years. Sezvo ainge ava kuda kunokwanisa 18 years, ndakazviudza kuti anenge asisiri underage, saka it is far much better kuti chinhu ichi ndinge ndichingochidhampa nditsvakewo vamwe vasikana veklasi yangu. Ndainge ndava kunakirwa nevasikana vemuHarare. Saka zvakazoitika ndakazoti ndadzoka kuHarare manje ndipo pandakabva ndazosangana neumwe musikana ainge akanaka sei mukomanashi, kuita yellow bone chairo mukoma. Ndakabva ndamupfimba musikana uyu, ende zvagara munhu kana uine tumari twako kuti unge uchirambiwa, ipapo panotinetsei. Pandakamupfimba iye ainge ari muform 4
ndokubva tatanga kudanana. Asi mukomana Shi takazoti zvino inini nanasekuru vangu nevamwewo vakomana vandainge ndichishandidzana navo vati vainge vawana imwe space on another area uko kwatainge tichida kuisa warehouse. Ainge ari maplans ekuti aitova maplans egore rose, but inini at the final minute ndipo pandakabva ndazosangana nechigwindiri mwanasikana uyo ainge akanakisisa kudaro. Ndikabva ndati izvo zvemaplans izvo ndezvekupenga, inini ndichamboramba ndichimbohasela because mari yainge ichidiwapo imari yekutoti muhomwe mangu ndaisara kana ndisina kana cent, because taifanira kuti tinge tichibatanidza mari, then tikabatanidza mari tobva taorder chikafu instead of waiting for matrucks emaindia. Isusu tobva tazviitira zvinhu zvedu because tainge tatolinka up nemamwe maindia ikoko kuSouth Africa vane mawarehouse avo akaita madiki, saka vainge vachitongotsvakawo macustomers. Mukomana Shi inini ndakabva ndaudza Kule ndikati ini Kule pari zvino handisi kukwanisa kuti ndinge ndichijoinidza mari dzangu because pane zvandiri kuda kuti ndinge ndichizoita. Sekuru vakabva vazondibvunza kuti zvii izvozvo nhai muzukuru zvauri kuda kuti unge uchiita. Ndikabva ndati kudheni uko vana Muchembere ndiri kuda kuti ndinge ndichivarinovetera imba iya yakasiya yavakwa naMudhara. Tararai muone kuti dzimba dziya dzava kungodhirika plus pava kutoita kunge padongo plus nekuzocheresa borehole. Ndiri kuda kuti nditange ndacheresa borehole then ndobva ndazorinovheta dzimba dzakasiya dzavakiswa naMudhara. Sekuru vakabva vati zano rako muzukuru ndiri kurinzwa, but dai iwe waita kuti tinge tichibatanidza mari iyi then tikagara tahodha magroceries awa mari iyoyo inozodzoka. Wadii waita saizvozvo opota ako uchishandisa maprofits. But ndakabva ndangoti Kule munongozviziva kuti upenyu makasa, izvezvizvi tinokwanisa kuti taunganidza mari tobva tahodha ko kana gonyeti racho rikazonzi richingodarika kana pabhubi apo tobva tatonzwa kutoti gonyeti ratobvira nemagroceries edu, then munotongoona kutoti zvakatongofanana. This was after vazama kundionesa kuti zvandainge ndichida kuita izvi zvekunorinovator dzimba kwedu kumusha kunana Muchembere zvainge zvisina plan. Ndikabva ndatongovaonesa kutoti sometimes yaunenge uchifungidzira kuti ndo plan inenge isitombori plan zvachose. Sekuru vakabva vati kubva zvakanaka kana zvirizvo zvawasarudza ongoita zvakakusunungukira iwewe mukoma. Apa ndainge ndichinyepa, hakuna kana borehole randainge ndichimboda kumboenda kunocheresa kumba kunana Muchembere. Zvandakangoita ndezvekuti nerumwe boys rangu iro randaiwirirana naro ndakangoripa kakati ndikabva ndati ndikuda kuti munge muchingoenda kunosurveya mvura, zvekuti vana Muchembere pavakatoonawo vanhu veborehole pavakauya vachizoita water surveying vachitsvaka pane mvura vakatofara, vakatofungidzira kuti zvimwe kuda mwana kuHarare uko ari kuita zvinogara zvakadaro. But ndichivharavhara maburi ose awa inhau yekuti uyu musikana uyu ainge achindinyima chapakati, aindinyima makumbo, saka iye ainge achiti kuti ndinge ndichirara newe unofanira kuti utange wauya kumba kwedu obva wazondiroora. Saka ndaitya kuti kana ndikagara ndaudza Kule kuti Kule mari idzi dzatiinadzo dzatakagovana inini share yangu ndoda kuti ndinge ndichiitora ndobva ndazoenda ndonoroora. Kule havaizombobvuma zvakadaro, saka ndaida kutongoita zvinhu zvangu ndichitongorovera bhora rangu pasi sezvo ndainge ndawana mukadzi uyo wandainge ndasarudza kuti ndinge ndichizospenda the rest of my life with. Mukoma ndo zvandakabva ndazoita. Ndakaenda ndikanozviwanira mukadzi wangu, painge pasina kana hama yangu yainge iripo. It was only me nema friends angu, ndisu tega tainge tiripo ipapo. Ndikabva ndapukutwa mari yose, kamari kose kaya kandainge ndiinako yainge iri mari yakawanda mukoma, yose yakangosarapo. Then ndokubva ndazotorana nemukadzi wangu. Ndakati ndichingonotorana nemukadzi wangu pakabva patanga kuitika maissues ekuti iye ainge achiti hazviitika kuti inini ndinge ndichiregedza kuzonyora form 4 nekuti mune ramangwana ndipo paya paunozondituka uchiti inini kana O level handina kusvika, saka ndikuda kuti ndinge ndichipedzisa chikoro changu then ndobva ndazofokasa pakuva mukadzi wako. Apa zvose izvi zvichiitika airamba kuti ange achibatira pamuviri, aitomanwa mapiritsi mukoma family planning, ende izvi zvainge zvichitozivikanwa nevabereki vake, ende vabereki vake vainge vachitozvisapota because mudhara wacho munhu wekuti anonyanya kukontrola vana. Saka iye mudzimai wangu paakatobva kumba kwavo aitova
nemapiritsi iwawo efamily planning. Ndikamubvunza kuti how come uri munhu akaroorwa nemari inosvika kuma $8,000 yet iwewe wauya kuno wakabata mafamily planning pills? Akabva ati ndo zvataurwa nadhedhi, vati handifaniri kuti ndinge ndichiita nhumbu inini ndisati ndapedza kunyora maexams angu. Apo kuzotanga kucalculata mwedzi yacho yainge yasara mukomanacho kuti iye ange achizokwanisa kunyora O-level exams, maexams ake, ndakatoona kuti zvainge zvichitotora gore rose. Mwana aitozvarwa mukoma akatotaura iye asati anyora maexams ake. Asi sezvisinei, semunhu ainge achida mukadzi wake, ndakazongoramba zvangu ndakanyarara, but kamari kose ndaingoti ndichibva kubasa, so dzimwe nguva ndaitosvika kana tsano vakandimirira, kana kuti ivo vatete vacho vakandimirira, oro sisi vake vachikumbira mari, ende vaitokumbira mari kwandiri direct zviye zvekuti nenyadzi ndaizotogumisidzira ndavapa mari iya yavanenge vakumbira. Saka ndainge ndava kungorarama upenyu hwekuti kamari kose kandinenge ndaita on that day ndichingosvika kumba chete, kamari ikako kanobva kangodarikira, zvekuti kutoronga chako chaiko kwainge kuchinetsa because ndaigara ndisina kana mari, sezvo ndairarama upenyu hwekungoti it was from hand to mouth. Rent mukoma ndakazotadza kutanga kubhadhara rent apa nemastress manje ndichitanga kuona kuti vanakule vangu pari zvino mukomana chinyanya kundirwadza ndechekuti vanakule vangu vakazotobatanidza mari ndokubva vazotenga chi15 ton chavo, vakabva vazotenga chitruck chavo icho chavanoshandisa kuvachienda kunohodha magroceries kuSouth Africa. But inini zvakabva zvazotongovharana because ndakazotosvika pakuzotovharirwa panze mushure mekunge ivo sekuru vazoregedza kushandidzana nemuIndia uyo wavainge vachishandidzana naye. Inini ndikabva ndazotongosara ndatongovapa mawani kuti ndinge ndichishandidzana navo vanasekuru ava hazvichaiti because vanhu vatova kure neupenyu zvekuti inini kuti ndinge ndichiunganidza mari seyavainayo yekuti tinge tichienda kunohodha kuSouth Africa pamwe chete hazvichatombobudi zvachose. Mukomanashi ndakati ndava nemastresses ose ekuti handichakwanise kuchengeta mukadzi, apa mukadzi wacho manetsero acho ainge achiita ndipo pandakabva ndazongotanga kuita zvekunwa doro. Kunwa doro kwekubvisa stress, kwekutoziva kuti kamari kose ako kandakamboita ndakaroora mukadzi uyu, but nestubborn neattitude yose iyi yaanondiitira zvinoreva kuti iye haatomborina kana basa nazvo kuti inini ndakaenda ndikanomubvisira mari yakawanda kudaro, mari yekuti vakadzi vazhinji havakwanisa kusimuka vachitoti inini mari yandakabvisirwa inosvika kana kuba 2,000 kana kudarika $2,000, yet vanhu vekutoti vane respect kuvarume vavo. Mukoma ndaitritwa junk, munoona kuya kunonzi kutritiwa junk, ndaibatwa nekunze kweruoko. Ndaizoti kana ndikaenda ndikanoripota manje kune vabereki vake, ivo vaibva vangoti handiti munoziva kuti makatozviwanira pwere yenyu, saka sezvo makazviwanira pwere yenyu munofanira kutotanga kutoti wani mukwasha uchitotanga kutodzidzisa. Apa I am talking about someone wekuti ndaiti kana ndikabva kuchikoro ndaitanga kusangana nemakapu kugedhi, aikwanisa kungoti paya akashanyirwa nefriend yake, then kana paya vapedza kunwa tii kana kudya, iye paanenge ava kuzoperekedza friend yake aikwanisa kuzongosiya akahenga kapu yaiya pagedhi, then pakuzonodzoka instead yekuti munhu ange achitora kapu yaiya aingoisiya yakadaro. Ininiwo ndaiti kana ndikasabvisa zvinhu zviya zvaingosvika pakuora zvingoripo panzvimbo apo paanenge azvisiya. Munhu kunotaura naye kudai so munoziva inonzi razor blade, aita kukucheka nemanzwi ake because munhu wekuti ane imwe rafu. Mukoma ndakambozama ndikati zvimwe kuda kana tikaita mwana anokwanisa kuzoita kuti mumba muno munge muchizova nepeace, but akaramba akati handikwanisi kukuzvarira ndisati ndanyora O-level. Ndikati saka chakakosha pakati pangu ne-O-level chii? Iye akabva ati O-level yangu yakakosha, ungandisiyisi chikoro iwe. Ndikati ko mari yangu yandakabvisa? Akabva ati kana ndozoshanda ndichabva ndazokudzorera mari yako. Life was just tough mukoma. Then ininiwo on my side ndakabva ndazoitawo mistake. Ndakaita mistake yekuti ndakabva ndatanga kudana nawo nekamwe kamusikana kemusame line. Kamusikana aka kainge kaine dzungu risingaiti. Mukoma kamusikana aka kakabva kazozivisa mukadzi wangu kuti ndo zvainge zvichiitika.
iye akabva angoti zii zvake. Ende mukoma mistake yandakazonoita ndeyekuti ndakati ndichingonovhura shop, vanhu vandainge ndaswededza pedo neni vainge vari vabereki vemukadzi wangu. Zvose izvozvo mukoma zvakabva zvazoburitswa pachena. One day ndakatoti nditori kukashop kangu, then ndikabva ndazofonerwa naamai vacho, vakabva vati mukwasha tinokumbirawo kuti unge uchisvika kuno. Ndakazoti ndaenda kuya ndokubva ndaona kuti mukadzi wangu maziso ake ainge akatsvuka nekuchema. Ndakamubvunza but akabva aramba kundipindura. Iye akabva aita sekunge ainge achangobvawo mukubata that secret yekuti ndainge ndichidanana nekamwe kamusikana. Mukoma pangu pakabva patongondiperera on that day. Vabereki vacho vakandidzinga mumba mavo sembwa, vakabva vati mwana wavo hakuna kwaainge achaenda. Ende tuckshop vakabva vati zvinhu zviri mutuckshop taifanira kuti tinge tichizvitengesa, kana tazvitengesa tobva tazogoverana mari. Iye otora half, inini ndotora half. Zvakaitika mukomana She ndezvekuti vakabva vati ivo vainge vawana bhaya, apa bhaya wacho ainge atori hama yavo, zvekuti at the end of the day I can see kuti ndakatongotorerwa chituckshop changu icho chandainge ndakashandira neziya. Ndicho chinhu chekutoti chaitondipawo access yekuti ndinge ndichichengeta amai vangu kumusha. Asi mukomana She zvinhu zvangu zvakabva zvazongooma zvekuti ndakatadza kuziva kuti ndoita sei. Saka ndinobvumirana neconfession iyo yekuti dzimwe nguva unokwanisa kusangana nemukadzi anotokuumba, like mukadzi uyo wandainge ndakasiya kumba, munhu wekuti kuumba chaiko, kuvaka chaiko ainge aine shungu dzekuvaka, but akabva azosangana nemurume ainge asina kana shungu dzekuvaka. Pari zvino mukoma ndiri kuzama kuti ndinge ndichibatanidza, munoziva kunonzi kujoinidza upenyu, ende hakuna chinhu chinorwadza sekuti unotanga kujoinidza upenyu yet iwewe uri munhu wekuti wakamboita mari. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi ndakapukutwa mari yose. After that ndikabva ndazotorerwa tuckshop yangu. Kana kuri kunzi uri munhu wekuti wakambobatawo mari ine mumvuri, please come to my inbox. Kana kuri kuti mari iya mushure mekunge waibata yakabva yangotadza kushanda, please come to my inbox so that you tell us your story nesuwo tikwanise kudzidza.